saka inini ka yo ka tsaka ne ku to ka ndino pa ku bona chili ayo American to kujamukira kana ku wana zo ndo ajamukira inani za American anditi dirichi aye wa Zimbabwe kumara kugeto kukutsungwiza lokana kakura ende ndizobona vanhu vese takutara chokwadi tera zvitano pandakaenda pandakaenda pane mascholarship yauya unozo mascholarship yauya anditi aipiwa wanhu anechi wari kuugo amene kwataisesiwa isusu takauya tosembopiwa isi inini jaja wana nongondiri Jamaica ndotozomujamukira munhu but muri original plus muri original inini ka mandize mascholarship achibuda anditi kwenza ngauye kune machinda mamwe anenge arichi anza abuda mascholarship abuda manje papa anditi anopiwe kwawo saka zosvika uku manje hapana zvakutoita kuzinzwa anende ku atambe basketball achana atambe soccer achana angoenda kupotka kwa kwane link uyo ndara mugeto mana tine matalent and board fast in the world and the women komuri wa wamugenda saka muone wana vashimira kakuno yes vana vaitira makoma tena school yes marathon vana manya nekutoka mutambira kazibrenga rekuti bazanya kufocus exactly ini ndakaswa kuingiro mandi kuti ndaswa kuingiro pusi yangu ndazi one andopika size ndeza kuzivika kuti ndipika zvakadai so unosvika kati akandakupika zvese zvese ndikokutaurira kozerwaza ilive ndikokutaurira asi saka kusa kuti Zimbabwe ndifika 19 andika Zimbabwe ne UK zvakafanana 19 andika America ndike at 20 ndifika 20 America 20 badaya Zimbabwe 19 but mu UK menge msini kuzvinza mu UK yamuna takatopedza UK inoperera ndokungapana 11 my 34 no kufanira kuti tinazo anokwasina ani but tasvika ikoko manje ndika pari ghetto mune wandine matsari kuza saka ndakazoona plus village kana sikarochina because kunzora original why wasimalize because ndoona yakunoka awezoita wani and kuya kunoku kuya kwandaita kunoku kuya kunoku anditi ndeuye tefamba takarobhesi ndingada kumpanda tenga chibage changu amandika ndinochichidya chinowakenda ndida kuti sikokuitira sei nditobo unoziketi komakidzi ari kupi makido ari kumusoro wa3rd ari kukurosha munhu kuna 3rd ndira kuona makidzi asandaenda tokuna wafura tichimuona tokuna wafura muchimuona nachodza kwenini unoenda sarau toenda teseka patakaenda magwashi takatadza kutaura vanhu vekumbari vaitaura vane macolors avaiti vari kudanzi royal blue here munyati iripo guys munyati iripo hauzokuya kungokupoza pane ndojamuka yeka nokuti vanhu vanenge vangoaproduka kuti sitoda masist toziva zvatinoda zvinoziva satojamukiro danzi tava pamaprojekti toziva zvatinoda handikogeti unzwa munyati iripo isusu tinotora wana wedu waya vari muchikoro handika totaura nawo tokuwapa hope kuti zvinhu zvakarema we can do it unzwa notara kaizika mugete munomuka pane zvinhu zvokuti guys ndinotaura munomazokura zvinhu zvapo sakura zvisiri bhowa kuma da kutaura chokwadi aiwa plus ngataura chokwadi asiri bho iwe iniziwaniswako ininde ndechika Christmas inonzi muneti mamabirthday kotaidya kachikeni isusu nemaraisi chizwa manje raisi unosikera kuti enda kuchikoro ndisina ndapenda unosikera ndinokutaura kuchikoro straight ndomakura ndakaita aiwa boys ndakutaura wanhu waninyepedzi muno mumbare muno muna nhasika kune munhu anovhara munhu ane shutazi netsoka makutodai matv matv okudaisa pawhatsapp pakaenda kuchikora isisira
family yaibhadhara $2 handika taidzingirwa chikoro papa makore kainoazobunaishika makore enda ndakadzamahara kubva grade 5 6 7 form 1 ndesekutatangabhadhara $2 kana muri family yese kana muri family yese munobhadhara $2 muchiuziva kana family kana muchiisa pawana chikoro maibhadhara $2 and ndiro zvatakadzidzisa ende manje sisika taiti makuseni paipaika taidya munozononzidya makuseni takamuka makuseni andika tidya porridge andidya nyama manje ka unongwatira laki uzapaona pasondo umimekona katika munyama kawanda unoziketa mafeji wowanda takutara kuzvikutori guys makutolinga mama tiri munhu tomuona ndi mafoni aina mari aiwa kuzona zvemafoni akuna mabhebha achagona kunyenga isuwangoenda pafacebook wangonyenga whatsapp pamunozongoona nomunamana batingaseke zvandiri kuda munogona kunyenga bhebhe tinoti wana wedu mzetu tiwaencourage inini kana ndichizviita kana ndichizvinofana kuzviita asi zvinhu zvakaoma seizvoda kushinga nokutambuka kwedu amangu atsemura huni unoziva unopfura nepawedzera ndakatengesa maketi ndakatengesa mazai ndakatengesa apachatatenga maswiss ndatenga maswiss mapawa unaze mapawa breka ndoatengesa ndakazisira tabika shuga nechi nemukaka toita maswiss aya anditi toita maswiss amuna munowaze maswiss here ukuzivaza tatengesa musikoro isusu totorowana mazo tengesa tokadzirika uzindikasei tifambe unosketa aiwa ndakadya matamba aiwa kuchikoro kune wenzi pronto ndeipiko uyu ndiye munhu watinoti murefu kamwana tingotaura zvedu kabati chandiri kuda emi yandauya ndayanaona blazi pakutanga wamuvoti ndifana ndiconmin ambojamuka atombojamuka blazi hanze iwewe ndiwana tinoda kutora wana umugete munhu mandika ndiroita basketball clinic mandika saka mimi ndimesangana anoti makaogana sei saka pa1 patinowaisa tiwataurira nezvebasketball ndine kiti yandinayo nemabhora andika uniform kana yangu isingakwane wana ndika tinoda kuti tozova mbari mune timu iri muno andika toda timu iyoyo andika youya andipatoita clinic tovapa uniform woisenzesa mugete muno andika ini ndakadaro wapfana waye wanozoita andika wakaenda somewhere wanouya kunoita the same thing giving back to the community azvibatsire kuti iwe uenda kuabroad nechiskrini nezvimacheni zvinotibatsire mugeto hatimeke tese god manozika mwari ane chikuita pakati peupenyu hwedu handitika takudze chinhu 1 indobva kwamureva nomusha kwedu handiti tine mumango kunana kunyadziri pandosika kwamunyadziri kwamutoko totara chitoko ndio munoreva handiti tine munyati wekudaiso kumusha kwedu tine mumango anokamezomuzvo mango maimuri pasi pemumango handiti mese saka one angakwanisa kuita kukwira mumango handiti ati ndokuti kana wakwira mumango ka chidonedzero wasiya pasi apo nguva chizivo chi unozonotaura wangu saka ndiyo iripo yatoda kuita naye saka imimi kana ndau yakumbari ndimuri kuzivana blas saka imimi munotaura kuti kana muchiti kana ari mangwana toganza boys kana timu yacho muudza munudza kuti toenaye toipa kit toipa chi mabhora handii izvi hazvinei nekuti mabhora une mangani
aiwa andisikupa kapo ndikupa nchenda kunopo kwa mrewa nchenda nopo kwa amabhora vamhanya ndoanotokwanisa kutombosara kuchikoro aiwa aiwa atidaro manje atidizviti 1 kuchikoro koza atingakwanisa kuona ndo pamudaro wabvunza wada kuona hanzi hauna fani ukoko wabvunza haimboenda neyoyo hara video ndege zvafanira kuti nini ndoti ngandingopiwa makore esoka wasingasenzi it doesn't make any sense muzazonita ndawana nechido but ziri pandaikura hapana anybodibobhora ndaidobhora pataisatebabhora chikoro 1 chine 1 bhora chikoro chese chine 1 bhora ndaitombomironzi ndirapombwa pamwe ranamweya sando zvandikuda guys surprise mimi ndimi mutudza tidasi aiwa zvinotya yawaita bocho ndakutaura nyaya